chiro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna adasonokofunza ndepapi atimboshaikwa sekuru vanoisonongura akaromba nekuda kwesirivha sekuru vanozvisonongura rechidhoma vanoda kusarenda sekuru vanozvisonongura then pakazokonzesa zvakawanda ndikuti pandakasangana neshamwari ya pashamwari baba makanga muri shamwari neshamwari ingati munhu wakasangana naye musati makutozivana bva masanga kuita ushamwari ipapo takuziva kuti chauri kuti ndakasangana nefriend inini handingasangana naseneta tobva tati tatoshamwari neshamwari ndanga ndisingazivani munhu then akatanga as my customer supply hembe chichi then tangotanga ngoirana hatichatanga toadvaisana zvemari chichi ndopakaita sei pazoti pane kwandoziva kunoita sei kuti tinokwanisa ita mari then abva ndichabvunza chi munhu anoziva nezvekoko ndakati alright abva azouya chi ndawana chi link zvokuti unokwanisa kutaura nevanhu vanongati vanokuitisa instant money then tawana malinks aya manje tikatanga tora chi nevakuru vachona of which haukwanisi kungotaura naye direct contact inge zvine mastages pamwe ndotaura nauyu uyu wotaura nauyu uyu wozotaura nauyu kuti uyu ati zvakati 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 then pane zvinhu zvatakarequesterwa kuti titenge tikasenda mari pekutanga tikanzoni pakudiwa imwe mari dzezvamakarequesta kunzi mutenge zvii takandotenge marings nemachains then because headquarters zichinenzi iri kucameroon so it was a process kuti zvinhu izvo zvose zvizonzosvika kunoko kana maitaura pafacebook pawhatsapp online because tatatone number yavo because papane magroups chichichi then wasonzi kana wanzi wakukwanisa taura navo vanopiwa chi the direct contact yotunonenge wakutaura navo saka tataura navo paipai takambotanga kushava mari takati angatimbomira tese tirezinga mari yezvinhu zvasiti zazanzoni sikufana pekutanga makatumira mari almost 300 then kechi2 maitumira sei nemukuru amadetails achona nditokanganwa then kechi2 tinge takatumira but ma280 futi paudiwa futi imwe but 700 kuti sinyatsoita tikatanga kushava mari then tada kutaura navo like takambomira kutaura navo ipapo abva azotaura nefriend yangu chi marama muchitamba nefunga dzedu muchazita life yenyu paris kuti muramba muchitaura nesi musingapese zvinhu zvenyu muda kuti testa kwazi ipapo tataudzwa zvimutemo zvekochi zvatisingafane kuita nezvatofana kuti aufani unyenyodza vanhu masecrets ako aufani unogara pana vanhu vakawanda enta wakaonetsa nemunhu wamupopotera like aufani kuti ndakanetsana nemi ndokupopoterai ndakakupopoterai ndakatsamwa ifani uzokusiya muchi uri mupenyu etaura izvozvo zvoziva kuti also aufani uraya chinhu stage iyoyo tanga sati tasvika apa chaingodzidziswa kuti kana makufamba mufana so then tens also haufani uraya chinhu chausingasoti kuti tomboti vamwe mosquito nyoka kana chii like vaiti zvoni you shouldn't kill a non-human vanofanira kungobvumidza uraya kana munhu kana chii kuti kana uraya chimwe chinhu make sure kuti unoita sei chichocho chidya munhu ndio unonzi unokwanisa kuuraya but handizozivi kuti ndezvoita sei but chimwe siri munhu ungasingabvumidzi ungochiuraya ungosiya chakadaro then tabva ipapo patakazonzi maramba muchitamba nesu chichichi zvinhu zvakatanga kusheka zvokuti nyango friendship nemamwe mashamwari anga angori ordinary zvakabreka
because asingachabvumidzi kungoita naona chete Ziri mugroup iroro. kenini marelationships zvese ndakatanga kusheka zvekuti ndakatanga kuproposa like nasikana pamwe kuti anenge atori kana nemari nyangwe ndifamba nemota but azoti harionei kwandiri but manje zvonezi ndoti relationship aitombolast nongoseka 3 days or a week but kana muchitora pafoni zvese zvinenge zvitotopa when it comes kuti woda kusangana nemunhu unokwanisa kuti tinondotongolosana feelings unoona ngati waste of time ngamwero sei zvikandisiyana nazvo then after izvozvo pazotanga futi kuita isho itonge kurota zvechange tiri kuflya here zvimwe zvachona haukwanisi kuzvimemoriza like kuti wakamuka unyatsozvibatanidza but unenge uchifila kuti pane zvaitika but kuzonyatsozianalyza kuti chii zvinhu zviita kunge zvikutripa then there was also a feeling kuti ndangofunga chinhu for example kuti mota ikutongomhaya kuti kuyakadhumira vanokwanisa kuitika zvimwe zvinhu kuti mota iyi yangatodhumira kana kuti zvanenge ndangofunga zvinogona kungoitika nangorota kuti ndakadai so kana ngoti chero ndakakuona ndinoziva kuti satanist kuti haazizi munhu angori ordinary then kuita futi izvozvi the issue yemari yokuti like ukabata mari because I think the connection 780 yanga yakudiwa ipapo hatina kuitumira saka izvozvi manje zvakuti because yanga kunetsa kuwana mari yachona yotokwada kuwana mari chitiri kutsvaga mari ikoko yatanga kuti ndekubatika wada kushandisa zvimwe zvinhu tanga kunetsa kuwana wadi wadatsvaga mari kutumira kuyaiwanika yaiwanika mari yokada kushandisa zvimwe zvinobva yavhara inobva tanga kusawanika mari then izvozvi manje pane maissues zoti kana mari unokwanisa kutoiwana ndewana mari pasangoshaya wallet ngoshaya mari yacho nongoti ngokanganwa kwabatakwanisa kuti muzoya kunabo wakochi pane pandaka kubasa kwandiri kushanda pane panext then ndakatanga nditange ndikurota pamumba mavo paingeri like a certain position changori kunzi tumboti ndisekura kudza vanhu papicture frame iyi sapatambiri pakadai so just keep it safe then zotika about price then sikanina ndoda kuona kuti chii chiri pai ndiumba machona ndabva ndazopinda the last day razoita kuti ndizosvika kunoko ndakapinda mumo ndikavhura ndaona chipapa nesafe yemari then zvimwe zvinokwanisa kungoita kunge kungofila ngoti makizi mota roko then ndapinda mbedzi mavo ivasipo papa sinokiwa papa sina okay nanga straight pavanechi safe pavane key then safe angeritora like upstairs nangotora key kawani pasina kubata zvimwe zvinhu kana zvese uona key ingori exposed nangotora key andakwira nayo chi naona saka safe machona mune chi ndapinda mumwe saka this other attendant ichi iri upstairs pandakangovhura madoza ndangopinda key saka madoza achana angoita resound ingoti kurinoza madoza then kabva avhura door kanditi what's up chichi like he's a foreigner angoti nothing, everything is alright chichi akabva apa ufesha ndasina kwavhara zvima outer doors zvecupboard then ndavhara sike yakavhara door ndaona kuti anovhara tosha angakavhura ndabva ndabvisa ti the key because yakaramba kutovhurika ndabva ndabvisa the key ndabva ndadzokera kwandikati anoti azoitika chi ndazodze mundani because handipinda busy akazvisiya because relation munhu atoni trust like we are actually friends for a long time, more than 7 years
saka manje ndanda kushuva kuti saka munhu akachona chamudza sei sinzi ari munhu anotontora semwana kazva zvakunetsa manje then ndanongoti ndangomira chi pachandibvunza but nemboda kuti ndakada ndizitaura ndega zvaindiremera kuti ndizvitaura then vabvo vazondibvunza ati hapana chandakaramba kodzi pangotaura asi nambopera kuti aminongodzechi zvakaitika ndavaudza zvese kati alright then ndava ndazotaura nemukadzi wachona ndikutaura machi ndakukona ndikuda kukumbira regerera then vakabva vazondibvunza zvakawanda manyota haukamutora tokarota chichi zvakadezo vazondibvunze nditi ndopandakazoudza chi zvinhu zvakatanga kudhara ndopandakazovaudza zvemarinzi stuff vavati nochi must be satanism ndikati izvotose takazviita saka ndopa vabva titi pane vanhu vatozi vanobatsira vanonzi sekuru Tasu tikaona chi pasocial media tose titsvage namba dzavo ndekwanisa kubatsira tikati then vangadedza chi ndara vangu tavaudze about the issue vabva vatichi isarina chi hatina mari since kana uchibhadhariswa and stuff but amira traita se kutaura navo then vakataura navo nezuro kutaura tangopiwa madirections mututu yekurungu then I think nhasi ndopazovafonera tukabva tangonzi ani sekuru vati uyendi kubatsirei zvakadaro then patasvika pagedhi tatambobuda takadzoka chinosvika tangosvika machimba sekuru atinongosvika chitongochiteedza ndasingatomboziva sekuru because I was actually expecting an old man achona handizikwaona nanditoshamusika pazondisheka sekuru vacho zvati ungazisa sei vakushedza vakati ungosvika vakati vanhu vepapiri ndevapi vabva taenda paveranda vakanzi munzani vati elvisonsamthing ndandavaudza chi zita rangu vangoti rimusatanist here ndandaudza zvakadazvakangotiti ndati urimusatanist ndandaudza ti kanzonaavarati tidzokera chazoita sei chazikubatsira maproblem ausangana nayo pamwana wako uzoti uye pana vaendachi baba vemwana ndimubvunza nasekuru matambudziko amukusangana nawo nemwana azokunyanya kupai kuti musimuke nemwana ndikatasangasa mwana kuchikora pasina zvichazikana vachagona kana kuverenga asi aitomboiva chii chikuitika sekuru ini taura chokwadi indonamata masoro chishanu Johan Masoro uchinzani ndokwandonamata sekuru uchinzani masoro inini ndoitwa Baitson zita remasoro nondani baba Edison rangu rokuberekwa is Catmos then master magiri Catmos Edson ndo master angu andoshandisa saka mararamiro anachita nemwana wangu kuwirirana nemwana ndinoona kuti pane zvakanga pane zviripo is from 2014 ndakamutora kusanyata kuna gogo mai vakubereka ini ari mufana tano mwana wangu ari kuabhiswa naye hanzvadzi dzangu kusanyati papi pani panyimo Los Angeles da mwana wangu ndogara naye ndagara nevana vangu ndakadzidzisa vanyorawo level vakafoira mainini vake tsvake $100 dzokutara kusagula zvezve dzokera unonyora akanyonyora futi pandikizomubvunza maresults uye maresults acho ari kupya maresults akabuda kana muchida kukwanisa imimi ndeinotora kana kudzosera mari yenyu ndakaita hasha ndakasira kuzvindozvidzoka kozi ndakagumbuka ndokuzoti ndimirire handizive handitombozoziva kuti chandabata kana kuti ichii ndinokwanisa kumukwadza mwari ndiregererei ndazvireke kusvika kwandiri tagara ndaenda kwabhora kunotora mota yamukoma kwabhora bridge repatimu rere ndikupinda paya handina kuziva kuti chii chakaitika ndakapinda oncoming nemota yangu hapana kagwara mota yakanopinda mangondongondo uraunowira mubridge ndakakwanisa
ndakakwanisa kungobuda ndakati mungazvinesanga ndimukoma handina license any problem chaitika ndinokusolva ndandaitoka basa kandawana ukamari ndosolva that problem. Samukoma polisi yakauya mukoma ndobva avhunduka zvanzatiza hana license chichi pamwe ndatofunga kuenda kuzambia kwana sekuru tasvika papa ndakatora $200 ndakatora passport two matrauser two masheri jacket but ndapinda musango ndakagara ndichiona mota yangu pairi ndakatanga kufunga kuti kondotiza mhuri yangu ndakaita the whole night ndakagara padombo ndangorara ndakadai ndakazokwanisa kuenda nemushamwari yangu muzimu ripa akandikansela kanzino ndakunotiza kumedese saka akauya polisi akakano kana pasina munhu afa yokuru waingoita inyaya itese ipere ndobva nyaya yataurwa ndobva mota yatoyewa vayaenda kumba but uyu it's almost needs 1K papamba pane zvatakaita ndizvo akangotaura shoko rekuti dai zvangoparara ipapo aida kuuraya ndoshoko rakataura achikutaura munin'ina wake dai zvangoparara ikoko handamubvunza handina just keep quiet mwana chii ndagara navo magara ndiri kuita nevana ava hazvizi kukomboa apa tizovana chinyanyonetsa chinzoro hanzi tiri kuda pari zvinhu zvazonyanya kunetsa chikuti usimuke nemwana tindisimuke nemwana uyu yeti paari kugara takatisiyanei chana agara ega inogara kwangu ndakafonerwa ndandiri kubasa ndaitokombakta zvangu imba yangu ndati ada kupedza imba iyi nhasi takadya mari yemunhu kudhara taipiwa ma20 tapiwa 50 taakugari kuzvitapasa zviperi izvi kuti weikunoku mwana uyu zvinhu zvakamira zvakati zvakati saka ndikutaura vakaita nebackground yekumashure ndichizvinzwa futi handida kuzviramba ndakabva ndazvitambira ndakati right muri right bcause ndakamona chiringi mumba chimusoro chemunhu zvitsvuku kamisis kaingorwa smile ndakarohwa nehana chakaona kaitsva kamisisi mumba kamusuka jaskai kamusoro sekuru iwe kaitsvake mumba kamisisi kangori kanga ndikapiwa neshamwari yangu ndangokaisa mumba saka chigare papo belief yekuti mutaura wakasiya seuri ndikapiwa kamisisi belief iyoyo yekuti mwana ane zvaari kuita ndaitozvo ndikasvika paari so anogondobuda mumba akuenda ndine mazuva asina kuona mwana wangu mumwe unorwadza rekenini muona chi mukomana wangu ndakutotora basi asi mwana ndikunhuhwa here kana ndikumusemesa pano pamba pake saka ndakona kuti zvakuita madressing akuita acho andichanzwisisa kuti mwana uyu chii chiri kuitika pari ada kutopfeka zvimwe zvinhu zvimaskeletoni zvinoito zvakadaro zvimamaski akura uyu haana ndikupfeka chimaski chakumeso 97 aizi eji yake uyu matatu adrowa bhodhi akada kuita zviti kadzi mawivi ndakurova chii chaunditi wakundinyadzisa chii chauri kuita kutopfeka wivi sangamurukaruka musoro zvese izvo zvinhu zvisakaita koto kabonet zvinavagera airuka musoro mafuta chii munhu mukomana iri munopa mwana wangu avandonemeteka mwana wangu pane zvakuita sei zvakuitika pa mete ndedzeidzi pane zvakuitika pari ndokuzoshedza kwandakaita nemurungu waari kushandira endai nemwana iyeye bcause zvinhu zvinamira musha pari saka kuti zvinhu zvandaita ndafumura either ndogona kufa kana kuti chagona kuparadza chi kana baba vangu zvishuwa handikuvaona atombode papa pakuti kundiona naelvis sekuru iona elson zvinoona mupwere apa wafumura satanisi yako chaita sei handichazive sekuru ndotokumbira kubatsirwa ungakaperera kwakuraya anhu angani level rekuraya ndingasandasvika because unotangwa initiate watozowana power kudaro of which pararega kuendesa mumari ndopakamira the process yekuti uzopedzisa unyatsokutoa engage asi wakaudza kuti usashare secret usaite sei
ngosinofanira kudzivana. Saka wanga palevel ri Apa takasiyana pekuti taifanira kupiwa maringi. Ringi yeye ndeyekuti kana ndoita chinhu ndinotaura naye. Kana chichongoti like ndotonhamba unokwanisa kungotaura naye. Pane munhu akunetsa unokwanisa kungotaura naye zvakati zvanongochida. ndivo makomanzi ndozvinoedza ati pfungwa chacho unenge usingafaniri futi kuita kana musikana zvokuti because like maadresses the weak and the power, so you must be aware of musikana futi. kuzvikuru kwezvo asi mushamba zvinenge zvichingoitika unongomambosizi. baba vari kuti pavakakutora iwe watanga nenyaya yako pa2017 asi baba vari kuti pavakakutora vakatoona kamwe kamutsauko sokuti mwana wangu pane zvokuitika. Like ndokwanisa sazvinotisa since maybe unenge uri within the spirit, but someone ari outside anokwanisa kuona machanges, but kwauri unongozitora like maybe zvingori saka tingati wakajoina 2017 ironda wakajoina kumashuro pandakunyatsozoziya pemarins, but kumashure kumwe kweso zingozoti like kwakandira china ndakataura something chiri kuitika igona kuitika just like that. zvakangotanga chiti pana munhu akakupinza muprocess iyo mashure maringi ongoya anonga kana aipapo ndingatsaka maringi andowati akanhonga 2017 pakatanga saizvoni maringi aripo awakanhonga nzetinomboziya akatozongoshaika saka ukazojoina apa vakaziva apa vaukajoina apa kwavaudza remaringi ano izvozvo handinambozvitaura upa wakanziwo tenga maringi nemanecklace wakavataurira ndine mamwe andikanhonga badakudisapia izvozvo handina kuzvitaura because isakanga changodaka ndichongoti zvaruti titsvage nezvatofanira kuti muite keshi. Nokuti 2018 takadonha mota, this year yadonha twice. ndiyo here maybe dzinenge zvakubackfire since ndakahenga plus ndinenge ndakuziva a lot from their kingdom. Saka manje ufuichi handifani kuzisheya kana kuti ungozisiya ufuichi usingazoparticipate, saka zvinokwanisa kunge zviri zvokuita sei zviri kukonzeresa. muwhatsapp group iyi vanga vachirimo no pandada kusiya ndakwanisa kuti ndaita foni ndakwanisa ngofa kana ngona yatoshayika wakada kuti waita rejoin wakada kutsvaga magroups ayo nyange tongo ndatenga new phone washandisa 2-3 days kuenda pawhatsapp wakwanisa ngoona zvatongoina usina kumbojoina kana request group tongoona watomo. Saka uchirimo izvozvo hazvichamboitika for now. I think my phone 2 ndashandisa mandogona soswa kuti sekuru mota tadonha katatu tichibva kumundoro kunhamo eda pese panoenda kunhamo haatende funeral ndianangauraya hanzi amufanira kuatenda mafuneral haende ndiyakubvunzwa like zvekuti unofanira kungoenda pakazara-zara vanhu ndio zvaunenge uchavoita asi zvokuuraya usiriwe. Zvandoziva kuti ndakaparticipate ipapa ndasandasiya but ndisingazivi pamwe unokwanisa kushandisa the connection since maybe the guideline kuti washandiswa uyu unokwanisa kuita but ndinonyatsoziva kuti ndauraya uyu haisati asi vanga vasingangobvumirwa kuenda pakaungana vanhu. Hanzi mukaenda pakaungana vanhu munoita sei? asi ngazviona manje wada wabvunzisisa unozvipinisa mumawani because havadi kubvunza zvinhu zvisina basa ivanongokudza then you have to follow to the command. Plus mune singadi kubvunza zvakawanda ngavida mari gayamene muchifunga chero wada kubvunza unopedzisa kuti unokwanisa kuitiswa punishment ichi azvingashamauzivi unokwanisa ngopaniswa kuti tomboti nyangwe nimota tongwanisa ngodhunza. saka ndio mutakakai zviri kutaura baba wako wanga wakubvunzisisa
Ninoda kuziva zvinofamba sei. Ezvatutaura kuti singabvumi uzobvunza izvozvo. But vaizobvunza kapaso pavaizonzwera kuti baba vaita kana next day. Handina singazozvikalkulate kuti sezvo ndongokomba kuti wakazoti dai zvafarara ikoko yanga iri nyaya yakurwadza. haana atenda sini randakaita haana kuuya just 1 kilometer haana kuuya mwira wake iko zvina adonha futi 3 times nemoto saka toti anomwa toti kumari hatisi kuziva izvezvi tinayo yakagara iripo kumba mari chaiyo toyota ipsamu hainetse kugadzirisa kumaintain but zvinhu zvangu zvidown ndinoshanda hapana chandowana for $20 $10 ndofunga redi dzevanhu nyanzwa baba muchiti munoenda kumasoko anditi chiprofita hachinobara here tsananguro dzemukomana ndinganyepe handina asi imi kusafamba paupenyu hwenyu muchibvunzwa patsananguro dzaibuda dziri papa handina kana chimwe ndingodzi zvekumusha kwedu yeti ndakusvika kuti mwana weight re-ECD haachagona kuribereka mwana we-ECD ari kukunda mwana we-grade 4 fana nake pane pangada kuwedzera zvekuchechi manje zvinonesa cause inokwanisa ngasina power rekona anything ona zafanira chitombotoenda nemunhu anenge achiroda unokwanisa kuti ndotoita toataenda ndokwanisa kusaoneka and poshanisa panomaswa up munhu kuti mimi ndinokwanisa kuoneka muri wrong anoenda unobatsira ipatunza zvataura mamateerera asi matsataura handina kunzwisisa dzokorera vadzivapao kuti makaenda kuchechi okumukunda pane munhu anenge achikonzeresa zvinhu anokwanisa kuita kandepakati kana paanoziva chiro vasingazi kana munhu iye asina power haoni chinhu anongokava up munhu zvekuti anongonazise zviri right anogona kungoenda zvichipa zvinokungudza taizvitaizvi patashande chino ndapanzwisisa asi fana zvopera ndosaka tauya kuti tibatsirwe because tatoda kuti kana ndakabatsirwa at least ndinodzokerawo the normality life ndichova munhu ari clean zvinhu zvangu zvinotanga kufamba because izvozvi noze tomboti pamwe ranana 200 ndikaita kana like maorders ndikwanisa kunotenga zvinisa pressure uchiona kuti mari andinayo haisi kuenderana nechimatch with the money but ndokwanisa kutoenda muna choti mari iripo izvozvi ndichingoenda ndichitongoma munhu zvinorovhara kutangidza futi wozraise wada futi ko amukwaza kuti handisani nazvo because seemed like seriously zvangondiendesera pasi like back in time like pazvakatanga madhezi avo shop yangu yakatombozva nemoto then usina kuona kuti moto wavo ndakangozinza hanzi namune element mushopu yemagetsi chichichichichi vanongoti man ndikatisane nazvo then like muna December ndatogara mukombi like ndokwanisa kupiwa noti mari dzevanhu vandoita maorders either from Tanzania or so and I'm not